wafana batauri saka zvekundinetsa mai wako tobvuma kunogudza chikomba changu asi tane 2 months negroup 3 ihurereke ritori hurere murume wangu zvandakarinda zvezvishoma vakandicheka nebhodhura amai ako saka wakaziya nerweseri kubva kuwhatsapp zvabesa madende kwamangu ini kuti nyaya yakapera ndakushandisika chikomba changu. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV ndo the best entertainment riti kubva kumarutivi mana ese muZimbabwe. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Amuze mama Toshiba dzinga wakadzara kunza vanhu wena uno twabhadharisa nenda rerwe unobayeza sengu kukomeza umkazi zopa ona mpaka kusagana message wakutawisa boniani unia uno ya mai mko na wakati wakati wao ndio wanafoni yumtoa message kata nyundo ya mimi yana mraba kwenye message Pamusorera ini nyaya hii takanetsana namaya vanhu tini varume vangu ini vanga vaine nhamba dzamaya saka ini ndaitsvaga nhamba ndizishaya musi ndikandasiya foni yangu pati wasefoni yangu pachaji ndobva ndawana nhamba dzikupakadzikaita ndakabudisa kuti yapisha ndibva ndatanga kusenda chimameseji chibvunza amai kuti amai vakakutirwa pasi inini ndina stori yako ndinongokupinda padaiti kunyange isina mari ndakati nhasi todii zvikanzi vangamatudimo ndikati saka tosangana ku wakati zvindakubva kuzasi ndatoenda kumakebe ndakubva kusasi ndakaenda kumakebe ndasvikidza kuenda kusuo ngapawo amai ako saka zvadaro ndopamekatori mama foni yengi zvamaira votakuda nhamba dzavegedzabva ndo kwawakatora foni watora foni ndobvatanetsana naumavo bvatisashika meseji yako nenhamba dzedzi bvatanetsana pakunetsa patakaita foni ndipayakano yatsika chinetsa nda kuchitovana yakani amai andopandasangana patsini vandavabvunza kuti ko nhamba dzekutsvaga ifoni marume wangu vakanditi bvunzai varume venu ndopandakatanga kunetsana naamai vanesana naamai vakatarowana tarowana amai vakazopira dari pazvitoro vapira dari pazvitoro izvo ndapiro kubvire mari yamuyama tinogara kudrive mari akati aiwa amai avaitambadaraita kuti kuskype skype muchiendei kuskype kwawaita sei kwawaenda tasvika nyaya bveyapira utano bveyatombi zvikanzi nyaya haina umbowo nekuti hapana chokwadi foni yakanyika ini mameseji yacho hapana saka tinotonga tichirichi kumbira neregerero pandakumbira regero kuna mai avo pandabatauri saka zvekundinetsa mai wako tobvuma kunogudza chikomba changu asi tane 2 months negroup 3 saka wakaziya nerweseri kubva kuwhatsapp zvabesa madende kwamangu ini kuti nyaya yakapera ndakushandisika chikomba changu vakatungwa namai makakumbira regero izvo pamusorera takakumbirana regero ndizvo zve takakumbirana regero ndizvozvo wakabata huku wabata huku musi watabva kudare inangaenda nekunana tito wangu avo wakakasika kusvika kumba vasvika kumba avo wakabvunzwa nomuzukuru wangu kuti ko ndimi maipedza nyaya yako maipedza sei avo vakakwanisa kuti ihurereke ritori hurere murume wangu zvandakarinda zvezvishoma vakandicheka nebhodhura amai ako ndofunga musi wachona ndakapfeka tupi yakatozara huriri wakandisa huriri wangu ane piki neshadhi musi wakandibvisa wake wakandizadza huriri
wabvunzwa kudaro ndikati manje ndida kuti wacheka zvandawacheka nebhodhoro zvishoma ndoda kuwadhedha nokuti inini ndinodhedha wangu inini kana ndisingakanganise ndiro yechi5 kana kuti yechi6 amai vanotenga zvishuku kutodichekawo wakatoita nebhodhoro kutokukanganisa vanofamba nebanga. Hello Zimbabwe, Makadini. Tauya isuve burning issues. Herbal health clinic. Tinobatsira ma problems pabonde. So tine drink redu ratinaro iri. Rinonzi Power Tools energy drink. Power Tools energy drink inonwa na baba kana mama munhu wese anonwa. Inobatsira 1 low sperm count, 2 erectile dysfunction, premature ne long lasting. So kana munhu ukanwa drink rako iri rinonidza 3 hours kuti riite active system mako, then after ipapo unokwanisa zvakupinda muground wotamba bhora rachona rese musystem mako. Iyo drink rinogara mo 3 to 4 days richishanda ririmo. So tenga Power Tools yako nhasi inoita only $1 chete kadrinki kanonaka aka. Power Tool Herbal Energy Drink for that long-lasting energy. Proudly brought to you by Burning Issues Herbal Healthy Clinic. Kasi mimi unoguma zvi mudali umo. Wongu mama. Anira kutaura tsunza. Name imimi umwenyu magara naye nguwa here basi. Mimi kana mumwe yachacho kwalinozi. Kana mumwe yachacho kwalinozi. Kana achitara chokwadi panyaya ino ndimubvunza kana zvachinyepa munozvisiya. Amutera zvakutaura. Zvanzi kuteerera mai varume nyaya kana achitaura nemi ndidzinyaya idzodzidzi handidzimba makavabvunza munoziva pakuta kuti achokwadi kana zvakunyepa handiti kuti magara naye kunguva here panyaya iyi makazvona panyaya iyi inini pandaivabvunza vairamba so inini zvaindinesa zvokuti pafoni yavo itingasenda mameseji vaidhita saka ndakazovabvunza kuti ine ndiri kuita sei ndikungoti ungana naamaya ini foni meni nhamba dzamba yangu nadzo asi mazobata chokwadi nhamba inini ndakazodziona makabvumairana inini chokwadi handasa ndachibarira ndiri pakusechi muneshuwa murana baba makararadza mairanawo papichai papangana kumanezvakwamanize ndinganyepe mambo kakawandisa vane magera munoziya zvisanga zvichecheni ana vazvinacheza taura baba zvidhiveni namba dzaita pamusorera ini chakaitika kuti adzimai angu ndovavandukungu mukulima makazobvisana makapanya mukulima angu amuna nakazimaitireka adzidini akanzooafonaa akafonaa ndikageza ndikutageza kuenda kutwaka ndivasingafoni akazokotiwa kuna 7 ndakazova ma7 uefoni yake ikatizomaenda mazuwana vakanzi aiwa amuna asi ndichadziwana chete chititsvaka ndisadziwana ikatatifoni wataura ndiyo iyi iwasura nayo tatiswa makara ndikuvakakutaurira yekuti mairamba imini kuti hamuna nhamba dzamai ava zvadaro vachishaiwa mufoni mangu ndoko ndakapera kusondo papera sondo ndakaenda kogereka foni yangu ingasina moto ndakasiya pachake vapedza kusecha nhamba dzamaikiri kudzishaiwa ndoenda kogerwa ndasiya foni yangu pachake ndakazosvika muridzi agera uyo anga ari kuzotengesa kutaaa ndoko ndakazoenda kuendekapuma ndoko ndakusvika kutambika kozvandi wachiramba kuti nhamba dzamaikirawo izvi zvichii ndikati zvipi akanzi iyi mameseji atifoni ndasiya pachake zvazvinoaikumeseji akazidatora nhamba dzangu ndakataura kuti ndadziwana nhamba dzemaikiri
ndechidera mfoni mako ndinina mamesseji ndinotamekile ava namba vakadzava vakadzona kamfoni vanadzona mfoni mako mfoni mako vakatotaura ndikavapa foni vakasora playstation ndakasindoenda kupapa amavoti wafonini makamumamega ndakatomupa ndega musokutanga kichitaura ndikamusira foni ndikaenda kupapa akasara nayo yakakupanyika ndo after that ataura kuti mufuni mako amuna namba dzandaikira sechachitsvaka ndisachiwana ndikati hatikwachitsvaka ndikoti kuti ndochishandisa anzi ndiro kudashandisa ndakazenda kogerewa ndopakasara achitaura kuti namba dzengatiwana dzemaikiri ndopakasara akutandisa foni yangu isendera meseji pafoni yangu ndinatona namba dzareka kutaura munhu anotaura nefungu sekuti zvimwe zvacho azoti rakachekeri isingakwamiri mukadzi wangu aicheka webhodhi ranichekeri chii iye asina mu iye ndakutozochakuchekera because ana kufira kutora kutese asi akangoti angashandisa mesifoni yangu inonda mameseji chinobeda amaingo mimi makazasi kuti namba idzi angarasevwa kuti namba dzana dzakasevha kuti endi yapichi nekuti dzakadzisina zita uye dzakangobudawo sedzisina zita kuratidza dzanga dzagara dziri endi yapichi nemasevhero angu akaita angokwakurasisei mwatanga mnani unorarira maerana nese nguwai amaonera mukati mazizasi vatuyeza mama meta mwana vaisine mombe dzavo 3 inzenza vaise mombe 3 ndikufungidzira kuti amai ava vanogona vada kupidza mudzimaiwo imwe poera asi mataurira amai ava vagara vari mugemu racho ende havasi kuvhunduka nekuti mukadzi wako chikudai taurisa mukadzi wako chimura maona nyaya yangu shamai mombe mbiri zani kundodida machero ndiro mombe 40 tuzamunatese munoona seya taurei yakona kwatoita zvakuma matangi aita amai avakagara kupendi chibvunzo chaadzimai chivari kupa chidera ndiri pano nepavasogara papa vabvunzwa kuti ichi chakwe kana chiripo chacho chakutaura nacho unoza pane pavakatsika ndichiona kuti paneaita amai ava imbiri yavo kukomboti pambarukukonfuzeni kuti imi mandu makatanga kutaura pafoni mimi kumamaziya sei kuti namba dzana avangavasenda chipamu vanga vasina kutisevera inenda kubata chokwadi kubva kune murume vanokini semanzwiri anokuzvita saka ava daingeri nyunhama vakapindura chiti ndiani mimi makazi yanzi India pishaniriyo makazi simbi India pishinda apo because India. Hey, this is Rockford Joseph, also known as Rocky, and here I'm representing for Burning Issues, Men's Herbal Health Clinic. They have this deep cleansing kidney tea. You should try this out for all men. It's really good for the detox. Peace. Chikomba changu chakabatana
ndosamwana ndakambandaka vakarira pavakadzivaira vakuru ava vamabhadhira mari edare nandiriko aiti kwese yavangesiri dzekumi musha yavange zvachitovanetsa vaungadzokera $10 vaungabata $20 vaiverenga zvibata zvono $20 ina ndakuita samusha yavo ndikunyebera ndakukandwa mari apa vakaiverenga zvikati kuti $10 zvirimubhadhara sei andizvo vakadzokera kasvika pamadzoro kadai ndachoshandisira asi munhu ane mhosva akasatozoziva kuti kufamba sei kumazviitirei namo ndaitoda kudzidzisa kuti amai ako dai murume wangu akangozvitambira saizvozvo asina kuona proof handiti muti wangu dai wapararama saka ndaida kuti akudzidzisa amai ako wasazvozvida ende kucheka akasike kutanga ini ndofunga ndinoti 5 kana ndinoti 6 kwete handinatongopindura mameseji kunyepa ma mameseji handinadai mamuri wamajesti nyaya yachaisa ku5 years uyo aisara ari papi inyaya yekuti aiwa uyo aisara ari papi apo wa10 years maenda kukamusvirara mutii inyaya yekuti utsinyo hwakandishandisira amayaoimi muri chii kana maasitasepa maachii unenge wakugorera utsinyo uye wanenge wakambisaka kushandisa mambo kuti vaite utsinyo paamai vanhu vakatanga kundishandisira utsinyo aiwa torapa munhu wakuda kushandisa sefuti yana munhu anoda kushandisa sefuti ndimambo urayo kwete mambo kwandozvirima dainisa kuti mombe kwamuri unati mombe 3 angasingakudirire ngazvo asi kumwa zvakuza ndatakuti amai akudzidzisa handituza kukuda asina kunaka amai unomutsa mune chinangwa chakawanda kana mungatarisa vamudurozerani nyaya yachaatoro kubaba nyaya yachisanini chauma amamurumo akanyanya ukunga rumurumo adizivi rubuurirwe but amai avangobuurira ende vane zvavanoita paonisasonza soro apo zvinodinei kakawandisa for 2 years mukadzi wekumuda here handomuda hangu ndomuda akana ndinofungei ndotunga nyaya dzekutei mamuchizvitirei nobvudzi wangu zvidzori mazuva amai avadai vakakwanisa kunyaya vachinduraira mahara magodeni osabhuku wamukabva vamagutsikana nezvakanga afudza patakatongo kwasabhuku amai ava vakaramba vachiita kontinu nenyaya idzi nenyaya iyoyo vachiramba vachifamba vachitakura vachiti kuda kutocheka Bone dia. Herbal. Ayo azia kumana. Aku ndio masia. Alumina. Ani. Andiseka. Unorani mumsikasi. Ha? Amai kudai. Mama ndiwazisiri. Imama iyi. Ene musaina. Ndiri mapanga mumachaini. You should put a stop to this. Ndikuneswa nevamwe vana mhuri ikuote yakadonha kudenga kusvika vanhu mumwe inachaina munhu. Saka imi mungorozojoina vanhu ava. Ene musaina. Yes. Amnocheke. Anongacheke. Pamusoro amai akubva kudai. Tutosangana muno mudai futi. Ngatoni 2 months. All right. Wakachekwa nani? Ndozvawakazwa. Ukuzizeka ndozvawakazwa. Ndozvawakachekwa magazini makarega.
handizvamboenda kupolisi pamusoro ii. Amai vanototi nini kana ndikaenda kupolisi handina kana aingoti chachokwadi takusungura ya kungova vakashuwa vanga china kutikaenda kanisikondupa ndakazoita kuti kunzouyeku ndakazosvika pamba ndatanguza nomuzukuru wangu chakopo ndakaduza kushisundikindakaita anzigogo vacheka maigeri ndakatohita kumandiko wacho ndokowakazosvika kuti kumba vana sisi vacho vakauya ozotanga kutaura bamini wacho inga watori iwo vakavumera iwo ndanga kutokurukuro yekuti amaya ene musaina makaramba kuti musai mombe handingosongo sumungaya zvisinei izvo ndozvazvikutonga zvisinei izvo baba muonere zvokudawa naovanova kutaura chitora nanozoti unotsimbiriwa naiwe mumwe batsirewo manje zvose chechimijevana ava maiti mawaripisachi vamwe vanhu vadzidze tsika iyi chakaita agara zvinodaro asi zvirikona kuti ava vai vari kusainawo kwavanobva kana kuvhiji kuonyanga kwaenda kunotsvagidza nyaya dzavo vada kuedza kunzi amai ava vatripe vasiye tsika dzavo dzavotati dzavakuita dzinokonzeresa kana kwakusvika misha vanocheka munhu pamusoro pekucheka munhu vavaitaiwo kurambwa futi saka vanozvizva vana zvekuparadzana amai nhese rekeda kuti fikisa kuti amai ava vasiye tsika yepiyongumbu musatowachachi amai makatungedirinayo alright vana vagara pasi kunzairokonyisachi taurai taurai mem pamusoro wetangariro isini ndaona ndine muono ana amai akagara pakati pevarumama kutaura kuti zvese zvataura amai havina maturo nekuti vabva kumba vakaronga kuti vakunotasana nemichangamiro vachitamba nepfungwa dzedare handitika kuda kuti zvese zvataura amai hazvina maturo tikati ndakandichida kuedza kukaurisa amai avo iye panochekwa munhu bhodhoro panosora chironda chironda hachisi kuoneka amai anofanira kuti vadzidze hadzichiripo pamusoro toachajee amai zvamunoendana nemi makoti munotonga mai vachede mutongo ndatanga kutaura nasudzaho mazvita tauraisakubange amusorema ingada kubvunza kuti kosei baba wachiitiswa chitoya kana ndauzwa zviri ndakataura kawanda uruma undozviripo ava vakatula uyaka kumba makataura nyaya yakataura akavuma imukadzeka akaramba nhasi abva avazoguma vabva kumba agume amabva kumese kumba wangwachibvachichikomba wangachibata chikomba chako vaisirei mombe imwe chete nembudzi mombe imwe chete nembudzi umisei tsika kucheka chachizeri zituma chimubudzenanjira uisei nyepa nyepa stere yamaku badasikenuitifumishikaita kamusina mbuyi unambuyenimile muba wechingani ndamugara zvakanaka nai
ine namai vanaikudzera kusvikira kuti ndakakumbira bezero ndakawira kana kuzokana nawo ine handi zokusvika kuno zvakanaka ndaziva kunocheka asi mazvinzwa aiwa kana zvichitendera vakaronga vachindotsvaga kuratidza iri painamo iri pachezi ine pano uyu mwana wangu chiyanga maya vandichazivisa vandozikana sekutaura kwakutaura kuti nhamba yacho ndoitadza kuzikana asi vanhu vazhinji vandaibvitsvaga pamai vandaidzonesa vaitaura izvozvo kuti amai ava havabviri ini ndachanjira amai avo nokuti munhu wakawatarisana naye ndouyu but vatarisana nemunhu asina mosha ndomumbere nemumbere mbudzi mungatozozvisotisinda davo ava mai avo vadeura ropa munyika medu vasi ndavati mombe nembudzi inhau yekuti vakudeura ropa vanoshanda vachizviita kutovajera kubata asi ndinokupai 1 month yekutsvaga mari yemombe nembudzi akuita dane ndiwe cha uri kumabhadhwa mari yako yedare naamai avo naamai avo kakukurisa dare wazvinzwa unotora ine months time aunobhadhira mombe dzekuti unobhadhira mari yesamoni rako ndinourongosha mari kasi mokupa wakaipa ungotsisiwa nenyaya danisa kushandisa mutactic wakuda zvacho wazvoona usapave dare rakaipa zvandashandisa izvozvo ndozvinokudira amamai wakudira ine mudzimba dzimugara zvakanaka